Ndinokukwazisai hama wadiwa muchikamu chechina chatiri kutaura nezvewo chekoche pakati pechikafu chatinodya neutano. Tinoda kutenda tisati taenderera mberi nekutitsigira kwamuri kuita uye kufarira kwamuri kuita chirongwa chatinacho. Nhasi ndauya ndakaita musikana muhombe chaizvo, ndakabata zvinhu zvomusango. Kwedu tinoti musika pane izvi zvandiri kubvisa makwati izvi. Vechirungu vanoti tamarind. Tinazvo mumasango ike zvino zvizere zviri kubereka. Ndikati regai ndinosheya nevamwe vangu kuti vagoziva kuti chinhu ichi chinogadzira drink rinonaka zvisingaite kungozviisa mumvura kudai izvi. Ini ndinoisa nemakwati acho, ndoisa mumvura, ndapedza kuisa mumvura zvonyatsomwiririra, ndotora inini powder senge yandinayo iyi yamuri kuona apa iyi yemauyu, ndosanganisa, ndokurungira, ndozvisiya zvichinyatsowiririra. Paya pandinenge ndapedza ndotora mvura yangu iya ndoisa kune vamwe vanoda zvavo mukaka, ndoisa mufiriji muya mazvinoomerera, vana vozoona vakudya maice lolo. Inyika ino Mwari akatisika akatipa zvese zvatinoda panyika kuti tigorarama. Ipapo tinge tatoita ka lunch snack, kachikafu kangadyiwa nevana pavanenge vari kubva kuchikoro paya vatsva nezuva. Handitike zvino vakadzoka kuchikoro. Tamarind iyi muchero womusango unobetseredza zvinhu zvakawanda zvinosanganisira kurwara kweitsvo kune vaya vanorwara itsvo, unosanganisira musana inorwadza, unosanganisira yatinoti gallbladder, koti zvakare mudumbu munonetsa muri ulcerated mune maronda, toita zvakare nyaya yatakabata svondo rapera yemubedroom kuna ana baba, asi haimiriri ikoko koga. Vasikana vakanga vachindipopotora vachiti ko isusu wakanga uchitisiyira chii, unofunga kuti nesu hatidiwo here kugadzirisa kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndikati aiwaka, pandiri kubata nyaya iyi yechikafu chinenge mushonga, regai ndingotaura kuti nemi vasikana izvi zvinhu zvinenge zvakanaka chaizvo kuzvishandisa. Uya vaya vanotambura nemuchipfuva munorwadza anonzi machest pains, vanoita hyperventilate, vanonyatsotadza kufema zvakanaka, chinhu chinovavirira chinobva chaenda kunonyatsotanga kugadzirisa iko kumapapu uku. And pokupedzisira panichada kuti bate tinoishandisa kugadzirisa mushonga unogadzira maziso anorwadza. Pane paya pandakataura kuti Mwari akasika zvinhu achitipa semufananidzo nemamiriro azvinenge zvakaita. Uyu imhodzi iyi iri kubva mukati metamarind, iri kuwanika mukati tabvisa iyi nyama iri kunze kwacho iyi. Iyo imhodzi mukaitarisa yakaita semboni yeziso, ndosaka ichikwanisa kurapa saizvozvo. Tinenge tozoisanganisa neimwe mishonga kuti zviite zvakanaka, kuti igobuda tingati yatiri kuti eye ointment yacho, asi kuzhinji iye uyu ndiye anenge ari mushonga mukuru. Vamwe vanondibvunza tinenge mazosanganisa nei, kune mamwe maproducts akaita sana graviola vandinogara ndichitaura nezvavo vaya, ndiwo watinenge tazosanganisa navo nezvimwewo kuti mishonga iya igozobuda ichishanda zvinhu zvakadi zvakasiyana siyana. Kuna ana baba ndoda kukuudzai zvakare kuti mawana mushonga iwoyu kana kuti chikafu ichochi kana kuti fruti iyoyi inogona kugaiwa yogadziriswa kofi. Asi sokutaura kwandakaita svondo rapera, toda kuyeuka kuti hongu takazvipuhwa zviri chikafu, zviri mishonga, asi munhu anenge achida kuziva kuti unosanganisa uwandu hwakaita sei pane ngatiti iyo yatiri kuti tamarind iyi kana kuti musika uyu pamwe chete nemauyu aya, kuti mauyu agonyunguditsa tingati poison unogona kunga uri munomu mune tamarind. Saka maquantities iwayo kana uwandi iwawo unenge uchida kuzozivikanwa kuti tirege kuzova nechikafu chinotikanganisa chava chefu kana poison, asi tichiramba tiine chikafu uye mushonga. Ndinovimba ndataura zvinonzwisisika kuti mazvifarira nekuti mucharamba muchititevera, muchitibvunza mibvunzo uye tichidzidzisana pamwe chete nekurayirana, tichidzidza kubva kwamuri, imi muchidzidzawo kubva kwandiri. Muve nezuva rakanaka uye Mwari arambe achikukomborerai.